most creative guitarist muZimbabwe, kwete kuti muZimbabwe but possibly in Africa. Kana tichimezha creativity muri ikoko kune kuchitarisirwa nemagitari. Wakatanga rini zvemagitari mukoma Shamblo? Right, ini ndakatanga magitari ngangoti zvinhu zvandakakura nazvo. All right. Zvangangoinherita kuna mudhara wangu the late. Okay. Aitonzi music. All right. He was a guitarist. Okay. But pakatisiya tachira fana zvokuti magitari tomasvikirira. Okay. But I think zvinhu zvakangonangira because akangosiya magitari ake akangosara tichimaona. But time achunawo zvechibhanjo imwe yaya chitoridza kana munhu akamboridza gitari chacho anoziva tototamba ndo zvatairidza akaenda kuma open. Alright, it was when? I think it was 2005. 2005, because tikakaota izvinezvi, which means maane more than 20 years. Yes. Saka zvinhu zvatiri kuona izvinezvi musocial media nemusic yenyu, it's a 20-year-old journey neexperience. Alright, tinofunga tatodzidza wakawanda kuti you cannot overnight kubata. Hanzi kuti unatsoita professor, you need almost 10,000 hours kuti unzorugona. Yes. Saka 20 years hadzisi dzekutamba nadzo. Because vanhu vanofunga kuti muri wanezuro. Aiwa, inyaya yekuti growth is a process. Okay. Ukaona chiro kufamba nemota chiro katara na Lionel Messi. Ronaldo aitora mazina akambototarangana muinangiro ku2003 paakajoina wana Man U, but kezvinezvi. Okay. It's a process. All right. Sakabva kumabhanjo unotawo kumagita akadai so, and you know, a process. A process. Saka zvakafanira kuti munhu angachitanga kuridza gitari, just trust the process. Ende vazhinji magitarisa kana vakateerera kusadzidzira song, because vazhinji vari kudzidzira song instead yekuti adzidzire instrument. Ada kuti akanotodzi but you need to train yourself, right? After ndezvemunhu ndezvemunhu akatocreate. All right. Zvako charidza kuti kudii manje after this. Ore saka zvevamwe munotozvigona. Chero. Okay. Ndine mubvunzo ndofunga makambounzwa mubvunzo muchinzi mukoma Shamblo. Ndinoona nyamwe macomment section pa YouTube mukauploada song chinotanga kutaurwa nevanhu hanzi Shamblo ane music yake yega. Yes. And chinhu ichocho mukanzwa chitaurwa hachisi chinhu nyore chekunzi une chinhu chako wega. Very true. Kunyanya kune vanhu vanoita zvemagitari pane similarity yakuitika kusungura kuti ukatonzoridza gitari toita kutofunga kuti hanhingi, but imi munonzwa sei muchinzwa macomments iyaya? I feel motivated and ndonzwa kuti vanhu vari kutaura chezvo zvandaishuvira kunzwa, because you know what, indiri munhu anoinspirwa naMacheso for information. Okay. Kusungura Mudhara Alec Macheso is my inspiration. Music yake ndikaiteerera so especially ukana wakuanalyze. Indiri I'm a musician by profession. Alright. Kuti ndakadzidza music, I got a degree remusic. Saka kana ndichiteerera music yakaita seya Macheso yaya ine samunhu akadzidzawo music, ndizvo zvandonzwa zvakawandisa kuti kumana zvinhu zvakagadzirwa sei izvi. Vakawanda vanoinspire nevapano vakawandisa, but ati Mudhara wayo is unmatched. Okay. Taura chokwadi. Saka but futi our greatest fear as ma-artists, especially vanenge vachangotangawo siso, is to sound like him. Ndo our greatest fear, right? After tainspirewa naMudhara hatizokitopinda here munda mawo waibata. Saka kana ndikati waona uchiti Shamblo music yako ndeirangiri ndofara zvingabviri because ndichiona kuti saka ndidi handitevedzere vakuru nhai, ende ndine sound yangu, because nyaya iripo create sound. Zviri nani kunzi music yako inoshata asiri yako zviri nani kunzi rhythm yako yakada kufanana neyakuswera zuro, but yako iri yako. Okay. Then kunzi ndakambowa
iwosvika kuti ndinongojasinda but aona zvinhu zvinokasira kunzikwa kunzi but takambozvinzwa you see vanhu vanoona kunashe zvakafanana nerecipe yekuva viral tinadzo tamboti nekuda chaviral unongolikisa zvinolikiswawo torira nyika yose musi iwoyo ende mafollowers anouya but ukazotarira manje kuti after that iwo way yawakachuza wakambona iwe ndogona kutotokawo vamwe nezvinyadzi kutotuka zvinokuita kuti vanhu vauye but that's not my way. I see line yangu yandoda kuna because I've got a reputation to protect I've got a character to protect, to defend. Ndivana wokuti saka inzira dzinosiyana umwe munhu anoda kutosumuka like that because zveshuwa ukakopa vakuru vanogona kazhinji munhu anozopfira adla manje anozopfira adla saka trust yatouya but inauye munhu waani azoteerera hangu chinhu chinoti ndichangu. Ndakanzwa futi imwe post yamakaposta iwo and I go through your social media account muchiti isusu hatisi kuzochinja maitiro ezvinhu zvedu. Music yangu iyoyo ndicharamba ndichingoita. Pane umwe mucomment section wandakamba zvakanzi music yenyu yakanyanya kuoma munotiwo kuchina. Hamusati mamboona asi macomments aya. Ndokachimaona. Unzi it's difficult. Ndatondwa nevanhu vanoti macomments aya ngakanaka ndo wamwe achiti unofana kugadzira mamelody ari easy to sing along like yana dembo like inokangobva watoniti like hamuchatozvi nyamgongotora point ndobva ndadai also because like ndo yandiri kutiza kuti alright handidi kuita like if zvichitova complicated but zviri zvangu nyaya iripo kunashe you have to create your own brand. Zvinoita ukaona kuti totengesa madomasi tose pana iwo uchiitawo art yako inoratidza kuti aya ndimamwe akata nenge naya hauchatengesa akafanana nari pa next door. You know because music in it is a template watara chinoita kuti tinzi Shamblo is a Songora artist. Inyaya kuti pane mamwe template nemamwe principles atiri kutwa guided I don't define the music. The reason why ndisinganzi I'm a jazz musician inyaya kuti vanoziva kuti ma-elements e-jazz hasiwa pa music yani yaShamblo. Saka sometimes futika ukanzwa zvimwe zvinoita sekuzondofananawo mbijana sometimes akusokutokopera isachi but tiri kurana chinhu chingori same element chaita kuti uti Dembo is a Songora artist, John Chibadura is a Songora artist. Pane maridzirwa azvinotoita kuti unziwa esungura artist but usingaridzi zvavamwe yakaridza zvadzaiwa but vazhinji vakudzigona izvezvi vakuifanira song iyo vakuifaririke zvino nesong yakabudisa 2023 inonzi makaita henyu ndiya 2023 song iyo asi yakudiwa ike zvinokuti why and in fact my vision andifari kucreate a music yakafanana nemapepa inongopfuta yotopera. There is why yazofarirwa izvezvi 2024 kwanda paTikTok inge ichingotrenda everyday inyaya yekuti nguva yacho music yangu inotonesa kuunderstanda it first attempt because zveshuwa inenge iri hondo but ukaramba uchiteerera manje you get to understand kuti man okay alright because ndakashorwa nevamwe vatangabveri pane imwe bridge randakashandisa kadzi paine umwe komeni yakatovereka kadzi uri kubuda mukii vachirasha vachipotsa kii ochirakirira izvo mafans zvavo toziva kuti mafans asi mamusicians saka zvimwe zvinhu havazviziva havana matems azvo ndiradziwo zvemakodzi aukashandisa uchiridza that's not a good term to describe code is something chinostrike like this kana ukaona achinzi music yanenge haina melody what melody is not melody kungoridza like
play a melody not inosikerekwa once chord but vanongazama kureva kuti haina chinhu emotive something chinota recurring chatinodzokorora and over and over and over okuti ito zvatinotoda fanika ini personally ndoda kugadzira music yangu whether iri complicated kumizheve dzevanhu ndozvanditofarira zvekuti iri complicated kumizheve dzevanhu chero ukaita mafanzi mashoma so vanokunzwisisa direction yako asi vachiziva kuti kana tiri kona Shamblo tiri kundotenga zvinhu zvake oga it's something chinotofadza kunzwa kunzi Shamblo music zvina kunzi inonetsa kana kunzi unokope vanokunzi unokopera munhu awedri hamusitoda kutorinzwa rinorwadza wedro rinorwadza kuti wapedza kugadzira song chero 1 producer you're an artist kugadzira song 1 kabva from scratch akubva pano kuinda DRC neshoka then yapera wenzi wanenge uchingodzura hazvidi ozati chamarika unorara nebhutsu zvewe sure but zvinotonda paYouTube ende utarire song dzinokoperwa vazhinji ndozvinototrenda hamene so dynamics dzemusic yemuno song dzakatokoperwa vazhinji ndo dzinorira because pamuno muchiti wakakopera ningi mukutoteerera basa riri kutofamba and don't think kuti satina recipe yotozviziva kuti kungori kwatevedzera unorira but hatidi zviri nane kufamba sechikamba mbijana trying to create your own style, try to be yourself though uchirespectawo vakadi vakatanga because it's a fact chakaita kuti ndizovawo isungura artist kutevedzerawo vamwe amunotanga zhanira yenyu yes amunotanga zhanira rangu zhenri iri ndakakenda ndatoteerera vana Dehwa vana Macheso vana Chimbetu vana Dempo vana ndo pandakazoti ndikambotrayo musambo uyu okay but munhu futi you deviate unotanga uchimbotokoperawo ma-first days but uchinda uchitodeviata uchigadzira your own munhu unokura kukura chiro growth is a process. Alright. Ndisa ndakanga kuna vasa vari kuona vasingazivi Mr. Shamblo is a producer. Yes. He's a music producer. Almost 99% yemasongs munozviitira mega. Yes. Ndobva ndoda kubatanidza neimwe comment yandakamboona pane rimwe page. Zvinzi Mr. Shamblo kana tichida kuti music yedu iende mberi tinofanira kuvabata nenyaya yesound quality. Ameno kuti munozvionawo sei kuti music yenyu ichinzi iri pega zvokuti vanhu vese vesungura vanofanira kunge vachiuya kwamuri unotokudii nazvo? Like I said before, kutaura chokwadi production ndo imwe basa rangu futi ndakudza kuti music ndakaidzidza zvomumabhuku chaizvo zvomumabhuku kutoenda kuchikoro kuti unogara pasi kutoita macrochet maminimo machii college of music ndakadzidza college of music ndikadzidza kuMSU. Alright. Saka ndokwakandidzidzisa wana production achichichi then I've got my good friend who is a good producer futi Bayo Mudimba. I learned a lot from him. Okay. I also played my rhythms mazhinji pamasongs ake futi nemamwe ma-lead guitar ibinangire ini naBayo we are just good as one. Mapedza ndofunga mabva matopindura muzhinji because pakapiwa futi example yaMr. Bayo. Zvikanzi varume mimuri vairi which means mimuri syndicate rekutanga zvinhu zvenyu mega. Pana naBayo chero ndakavata zvinenge kuti mwana wamai svika kuno timbogadzira chakati undibetsera kugadzira changu chakati unosvika. Alright. Iye akatiwo mufana wangu simbosvika umbondilainira zvakati ndotodriva ndorwa pasi ndonoti anangika. Saka by that we exchanged a lot and we've been together since 2013. We grew together tichigara tese umwe paseri umwe kuseri tichidzidzira patai modha machallenges edu ka tatobetserana. Alright.
magita takadzidzisana paya. Yes. Alright, but uyu akazotora saka sezvo muri vanhu vakadzidzisana sei music yenyu isina kufanana? Ya, chinosidzwa kuti isiyana manje ndechekuti indenda kunzoshambulo manje Bayo wakunzochi Bayo ende Bayo une ateo yake yakasiyana, itori unique in his own way. Shambulo nditori approach yangu yakatosiyana. Bayo is a uta zvipo zvake zvakawandisa muchindau. Very good singer, very good langire composer, is a very good composer. So what sometimes you know anatocha ndiridzire guitar note. Saka sometimes unokatokombozerwa zvake iye waona manje. Ndiridzire guitar note. Alright. Ini manje approach yangu iri a little bit, you know, a little bit indofarira zvinhu zviri complicated yamoja kutaura. Farira zvinhu zviri a little bit. Mazotaura degree. Alright. Saka how do you muri kuona sei sound yesungura music muZimbabwe iri kudzika here kubva kwayakatangira kana kuti takutoenda kunorasika chakana kuti zviri kuitawo zvichita nani? For the health of me and my fans, because my fans edu vaji ndobvunza chaizvo but zvinhu zvine zvitaurikaka. You know what, chandoziva munhu ungangonyarara zvako, but chokwadi kamunhu wakatsinzina unochiziva kuti kunashe pamwe pride ndiri ngokunimisa, but unoziva kuti chandiri kuda icho china kunashe, but probably and you know and that for my pride kuti andisandoziva na link newe kana kuti tambitose kati zvinongoita kuti nange zvekerenda tidi kunyanya kuzviuchirira maoko savafana vechidi we still have a lot to learn. Still have a lot to learn. Music is a journey. Unofanira kutodzidzana ndiri from ivavo vakuru ivavo, but production yesungura inchakatondituma kuzotora producer for your information. Chakatondituma kuti ndizochida kunyanya kuita deep into like ndaishorwa nemafans. Alright. It's only ndashorwa because maproducer mazhinji vaikoniwa, especially voice rangu vaikoniwa. Kuti mukataura ndegora ndinza iwe uri guitarist awimbi but vakanyarara pandatanga kugadzira music. Ndakaona makombo. Avachatauri mamwe wedzi bva pandata mudiwa wangu ndazviproducira, makaita yenyu ndazviproducira, mwanangu ndazviproducira, upenyu wako wachita you have improved my vocals. So no mixing dzakatamba nyaya inotambika zvenyu you are producer, you understand. Nyaya inotambika paart mukazvitarira imi pamwe mutu mukabata artist mukamubata, so it's a hit, it's not a miss. But the same you munondobata umwe mufana akatokonawo kuti ina yadokas mu why nyaya iripo pane language yava pane kuziva, not kuti producer agoni but sometimes music yako inogona isinganyatsi kunzwisisika kuna producer wakushandisa oro iwewe futi pache zvako you know kana kuzviproducer ugara nemukana wokudeleta uchitanga uchizvituka or deleta inoikaita zviproducer ndikaudza chero pandaigadzira songonzi mudiwa wangu ukumboti uchiti waimba wondoteerera kuti nemamani but manje kana ndiri kuna somebody you know time is money. Andingaswereri kuti uswereri one take you know producer une zvinhu zvokuita zvakadi zvakawanda ramba ndingotanga pesora taashamari shambulo aiwa shamari chita serious ukako. Saka I think kuzviproducer uga ndakaona time yokuzvidiscover. Ndakaona time yokuzvidiscover my strength and my weaknesses ndokuzvigadzirisa. So mumacomments atinowana kumafans, you know. Alright, saka vanhu vaimbi vozviproducer here tozwii manje? Havafani kudaro, but build a relationship na producer wako kuti akunzwisise zvauri kuda. But sometimes you know not all artists are technical in terms of production. Umwe munhu anongonza kuti artist unachiti kuna shamadi lead yangu ise effect remvura.
but mvura hautoriwani remvura kunyora kuti effect remvura haribudi pasoftware but anozama iwewo unoproduce unoziva kuti effect remvura akureva flanger akureva iri newow iri kana kuti iri nechii iri nefeza iri saka chokutanga before watanga song yako imbogara usangoti mndara chitocapture hakuna shi song yangu ine mood yakati ine feeling yakati ndiye kuchema ndiye kunangira because manotsi chaiwo mukuridza manotsi kana pane maridziro atiitai kuti ndikati unowa yakasiyana kuti yekuti zvakatosiyana mood chainotokudza kuti izvo zvazviri a little bit solemn izvo zviri happier alright saka song yangu ine theme yakati unopaona sei because sometimes woma artist hatidi kubetserwa tonga kuti takatokwana ndakatodaro chamani fanichinisa sound yangu kudachi ndakudza ndotodai chochoshanda nchini ndoda ichocho bachindogwama kuti chakadai chiri kuclasha nechocho nechocho and sometimes you know my rhythms ukandoti ifirst rhythm where futi wote zvikurira musame range then futi wotora lead saka kana worondedzera adi nandikuti chinja anotokuti uda kuchinisa atirangu sometimes agodidi but uri kudza chinhu 1 pasame range zvanokuziva kuti nangiri but fanira ndikuti tangai totanga tamboonesana before taroka chinhu chedu then kumastudio kuti tiri kumhanyisa maproducer tiri kumhanyisa tiri kundopublisha album launch ichiri mustudio ichiri kutoshandwa yasotopedza toimba iwe ndanditorere album anoda muna December but sotorecord then uchitanga kushanda under pressure uchimhanya achitondipa chama achitobura undipe because chokwadi kugadzira song nekuipedza zvinova zvinonzi zvinonakidza vanhu it needs a lot of time lot of time yemixing especially mixing chero zvazvonakisa sei zvoda mixing a proper mixing inoda time tichindotanga kuti wapedza mixa undotanga uyotanga ukaona time unonodiwa kuti wamixa so unodzoka kuti wamboteerera wambonota refresh wadzoka kuti mixing iyo ndoraibhunya yose nditangezve but ukangoti maikisa manje ndinoti unotoona kuti pamwe ndatopa mavocals mamwe anga akabhenda mamwe pamwe aito zvimwe zvamwe zvakadai rende ndoba zvakuitika kusungura then digital music ndokuona kuti inenge iri kundovhara umbijana sungura digital analog why analog yanga yakanaka sound yeanalog yakunetsa kudzosa ndodzokera nyaya yekumagitaza ndakambotaura nyaya yemagitara yavamwe akazvinzwisisa ndikatutupa hamwe nevamwe ndichiti magitars kugrama naRTP chichichiko vaishandisa magitara anodhura zingambobviri but ndosaka vakagadzira sound inodhura because you cannot replicate sound yekugrama haufa kubudisa sound yaunowana paibanese ye24 fret rimwe riyari yava ugoiwana haufunga sound yaunowana paGibson Les Paul nepaibanese zvakasiyana chokuteterera chero wood ukasimudza soka this is a PRS guitar zvakaita mari iri kutenga tooneka investment yamukutaura tinzweka PRS rinodhura zvichibva nokuti kune manonzi maSE custom made rikanzi custom richinda something like ma 800 pounds $80
pounds. Saka manje inini ndiri kwangu kumapurazi ndenda kutononge tongobvunza kuti kustudio ari kwere magitari alright akutouya. You know what, to be honest about zvinhu zvarese zviyazvi zvakafanana nemota chedzo. Mota idzi mota Honda Fit nenhangiri neBenz S-Class imota. The primary thing is motor. Dzinokusvitsa dzinokumuvha from point A to B uchitosvika. Ane Honda Fit anokasira kutosvika futi. But you know zvakasiyana Benz Honda Fit ichi Honda Fit zvakangofana futi nokuno. Kuti anangiri itokwe sound chikuru kungoridza. Hakuna izvozvo. Avapengi anondotenga tiketi remu business iwo chigara nekueconomy zvakatosiyana. Same thing. Kunodyiwa zvakafanana but and then you know futi wakamboona izvezvizvo ukawana artist anogona kugara mutime, anogona kugara mukey, haana basa steri kuna producer than munhu asingagona kugara mukey, asingagona kugara mutime. Unoona but waimixa song yaya inotobuda yakanaka zvekuti vanhu vanoti but mfisi yandogona but zvasiyana manje kuti hazvisina basa kana mutoro kuna producer. Izvo quality chacho you cannot replace quality. I cannot. Ndo ndakangotaura izvo. Alright. Because is a fact, you know, hatinyeperana magitare habhadhari ndovari kune vamwe vasato vachatadza kuisa nyaya iyi anobhadhara magitare anobhadhara but anobhadhara vashoma. Magitare no matter munyarachirezo we just do it passionately but tine zvimwe futi zvinhu zvodi zvokuitazve because if you solely depend on magitare chingochiva a big artist. Pakuti manje you don't command being a big artist, rinoshandirwa manje. Okay. Saka waise tichishandirawo kuzova big tine zvimwe zvokudi tombofana kumboita zvezvakajegera while tichishandirawo kuzova big mwemusiwo kana denga rapindira. Mai chataudza mazvizwa ngoma zvinoshandira. Alright, chipedza chitoroerayo one of your best composition pane ese creative. Hamuzocha imwe vana vatsarwi. Yeah, blessed. Thank you so much.